Vashumba vatendwa zvikuru namaitete hanze vakauya at Hello West vakachuza kugara varipo. Tatisingazivi kuti kune murume wamaitete anga aripo ivo vari muprison. Taingofunga kuti aiwa nyaya yakangoperera pana tinashe vari kutenda zvikuru. Vakati patina yavo ka aiwa yakamira navo chero pakubhadhara mari dzaidiwa kuNigeria uko, chero kusiya England kuti vauye vagare kudema nemudzimai wavo. Aiwa izvi zvinodadisa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So maitete vanyora ivo zvakadzika zviri pamwoyo pavo vati ivo, you came at my lowest but you still stayed. They tried to influence you to leave, you stayed. I went behind bars, you waited. You took care of my kids, you hold it together. You fulfilled your promise and married me. You changed me, made me a better person. They said it will end in tears, but we are still going on. I love you each and every day, and I thank God for you each and every day. You are the best blessing that came in my life, Gilbert. And I only wish we met earlier, but still, I'm even more 20 times better than ever. We are succeeding each day and every day. Blessings from all corners. A man sent by God to give me peace. Thank you, Gilbert Candiado. I love you. Aiwa, message mangozvinzwira, guys. We need more of Shumbas in our society. Shumba, we see you and thank you for all you do. We appreciate you. Fairly continue enjoying to be loved, supported, and oh, you deserve it. Shumba guys, vanomira nemunhu wavo. Chero vanhu vese vakati, uyu takazoona maguru ake pa TV, uyu takazodii, akazoenda kujere akadai. Aiwa, vamira vashumba vakatitira. Zvakatinakira iko zvino Fela tongova international star, guys. Pama awards ari kuuya apa tinogona kutongobata chinenge chimwe award international what recognized chichi. So your message shows deep gratitude, loyalty and transformation. It reads like a testimony of love and resilience. It's not just romantic, it's also inspiring because it highlights support and growth of a couple. Chatinofarira Shumba ndechekuti he always bring the best out of maitete. Proof that when you are loved right, you blossom zvimwe zvekutoti munoona kuti amaitete va fresh, zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. This is very emotional. We are actually cutting onions right now as we read this emotional letter. Aiwa, tiri kutenda zvachose, tiri kufara. Destiny can be delayed, but it can never be denied. Thank you so much for watching. The Real Cat Did. Aiwa, vapinda mudariro. Uku ndo kunonzi kupinda uku. Aiwa, Felika azoita arrive zvachose.